hanzi kuintiratidzewo mari dzavo. What? How far? Unda mari dzavo toda kuona slip remari dzavo waibhadhara fees. Uri ashumba. Ashumba ndova nemarights chete, you know. Kutoti ini nditozouya kukudzai mari dzavo. I had to lick the floor. Kuti ashumba, please. This is a moment where I just want to celebrate my boy. Askana waibhadhara fees. Yeah, unondudza kuti ndakabhadhara fees, then I can show you the slip. But the boy excelled. 11 A's. Yeah, 11. Yeah, that's my spam now. Spam yangu chayo. And arikutonopasa. Arikutonoita combination is not a science like baba wake zvake munhu wema-commercials. You know, it's not a science in my sciences. But nevertheless, he's going to have 15 points kuma-commercials ikoko. Munhu aibhadhara fees ndiye ane right yekuona slip. Kutoti unoti unoposta slip izvozvi. Ndakutokuziva ikaini. Ndakujaira izvi singaite ndane almost 15 years ndiri pano. Unotoposta slip iroro mangwana mwana chadzimira hapana chaachaona. So ndagone. Udangofadza iwewe mboko iwewe. Waibhadhara fees. You know my mother now. My mother is the one who paid fees. And Ashumba, thank you so much, my boy. I love you so much, Mom, and continue to do good for mzukuru wenyu. Mwana wegotwe renyu. And kune sister yangu Yvonne and mkwasho wangu Petros, I love you. You know, you are doing an amazing job. Muchirovedzera, because mkwasho wangu ndiye akaita kuti Tanya aite, you know, license, you know, and yeah, I'm blessed. You know, I told you, Yvonne and me, we are besties in Komongo. And thank you so much. I love you guys. And yeah, Tanya is going to be amazing. Ganimbo kumtora boss ndakamtora kwakanguti achisvika pa airport ndakuda kuchekesa mboro. Ganimbo let me